Aiwa nchida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pachibanda media nepaSaint TV. Zita rangu riri pachitupa ndinonzi Uncle Saint, chanzwa chamai venyu achigotomba mana mama. Aiwa musakangano zvakare kuti zvoni ndiro bhiza rinowina, bhiza remujaho. Handiti so nhasi ndamira pakati peutekwa-tekwa. Handiti ndamira pakati pevakuru venzvimbo. Tichitanga nekurudyi kwangu ndakamira naBishop Marimo. Bishop Marimo ndofunga makavanzwa vachitaura vachiti zvoni aiwa ndakambotaura naBaba Chirenje, but Baba Chirenje wakati ndichanatsorangarira nekuda kwekuti vaitaurawo zveshuwa nevanhu vakawanda raMwari rega rega. But Bishop ndovaive kuti aiwa inini ndakazoradzwa pamweya kuti mugore rino haripere Baba Chirenje vasina kupinda mbomu, Professor vasina kupinda mbomu. Bishop tinogamuchirai pano pachibanda media paSaint TV. Tinotenda makadi muri Zimbabwe nevatsigiri vese vechibanda media neSaints media. Tinotenda zvakanyanya. Chiprofita chinofanira kuzadziswa sebasa mafambiro araita pari zvino nekuti tiri kunzwa kuti makiva anawo nguva yacho yazadziswa. Aiwa makutonyanyisa Bishop majaira kunge muri munodi basa rachona rese handiti. Panapa paSaint nepachibanda media ndiri kutonga Bishop mazviwaka. Amen. Tinotenda. Alright, ndichadzoka kwamuri Bishop ndaitira kuti tikwazise Baba Chirenje. Baba Chirenje. Doctor. Makasimba here Professor. Aiwa ndakasimba. Handiti. Ndiri mutano uyezve ndinonzwa kumanyuku-nyuku. Ndinonzwa kufara. Ndimanga musiri kudya breakfast yapinda here breakfast zvanhasi kana kuti haisati yakupinda? Zvanhasi yapinda. Pauya achibanda nomwe utekwa-tekwa unosanganisira Bishop. Ndaona kuti zvakakodzera. Kanga kari katika tsvuku zvako. Nekunyaya yeweather. Asi aiwa ndakanzwa. Kuti ndakana. Aiwa tinotenda. Nhasi tauya naBishop. Tati musanga naBishop. I hope and I believe kuti makambotaura pafoni. Bishop vauya. Tikati tuye nawo. Bishop. Amen. Kuuya kwamaita mauya kuzotowo kudii panzvimbo iyi? Aiwa, kuuya kwandaita ndauya kuzoona kuti zveshuwa shoko rechiprofita, shoko reminamato nezvatainamata tisingazorove tichigara tiri kumakomo zvamunoziva imi. Tichikumbira kuti baba ava vadzoserwe musha wavo. Ndiyo nguva yacho yazadziswa, saka ndauya kuti ndizopupura ndisikuona nemaziso manje epanyama kuti zvazadziswa here. Saka ndinotenda zvakanyanya nekutendawo vese vakabatsira muri yeZimbabwe, vakatibatsirawo nepfuma dzavo nemari dzavo. Tinoziva kuti munyika makaoma, munhu wese aibvisa ingave zhinji kana shoma. It's all about sacrifice. Munhu aitosacrifice pazvishoma zvaanazvo. Saka ndauya kuti nditende kuvanhu vese vakadaro. Aiwa tinotenda. Baba Chirenje. Vauya vafundiswa ngani vakasvika panzvimbo iyi? Rega nditi nditange nechiprofita. Alright. Ndinoda kudzokera kumashure. Alright. Ichokwadi ndakavataurira nhau yangu. Alright. Zvinhu zvakarema. Bishop Marimo. Vakanamata. Alright. Enditka. Paya panonzi nevanhu distance is not a barrier. Alright. Vanenge vachitorevesa. Alright. Bishop vakanamata vakati vakabva vaisa profesi. Alright. Vakati rino. Alright, mugore rino iri iro rino. Kureva kuti zvakataurwa gore rino richitanga vakati iro rino. Zvakaendwa. Saka unoziva kuti zvepafoni usina kuona munhu unogona kutofunga kuti munhu uyu ari kundi hamene zviri kuitika. But unopedzera wazvibvuma dai kuti iye hauna kusangana naye. Alright. Saka ndo kupindura kwangu kwokutanga. Alright. Mubvunzo wenyu wangu achiti kuri Doc. Alright. Tichidzoka pakuti mafundisi panzvimbo inoi vakauyawo kuzova nemi nekuzomira nemi kunamata nemi. Mucharangarira kuti ndevapi timbovaremekedza vafundisi vavo? Vanyamakanga. Alright. Vapei mbiri. Vanyamakanga ndinovapa mbiri. Vakamira segamba. Havana chavakavhunduka. Vakataura semutauri zvokuti vavakataurira dai vakanzwa kutaura kwavanyamakanga. Tingadai tiri pane chimwe chinano. Asi vatungamiriri havana kuita sei? Havana kutambira zvakataurwa naNyamakanga. Asi Nyamakanga vaitaura zvokuti vatungamiriri vapiwe chimwe chinano. Tinotenda. Bishop tichidzoka kwamuri.
patasvika apa imiwo sevezvemweya ndezvipi ndakanzwa last time chiti aiwa pandiri kuuya ikoko ndine zvandiroda kuti ndinge ndinoitira baba chirenje ndezvipi zvamakavagadzirira pazuva ranhasi? Ewa patavi pakuda kuti tirumbidze Mwari nekuda kwebasa radii nekuda kwebasa raaita pada kuti tirumbidze nekutendana isu vanhu nerudo rwamaita. Chipo changu handizive kuti muda kuti ndibvise pano pamhepo kana kuti asi ndinoda kuti nditende zvakanyanya kunyanya kudza Mwari nekutenda amai Chibanda. Nguva yavakasangana aiwa vanonzi amai Chirenje, mai Chibanda hatisi kuwanda, mai Chifa hatisi kuwanda. Sorry Aiwa mufambisi webasa redu. Aiwa kana muchingoda muda kutotenda mai Chibanda nokubikira baba Chibanda kuti vaite basa. Pasina izvozvo dai pasina ari kuti tepenyurira. Savari kumba ikoko mai Chibanda anofanira kutotendwawo nokuda kuti basa rakanaka. Vototendawo mai Dhoku kwavariko. Namai Dhoku kwavariko. Saka ndoda kutenda mai Chirenje. Dambudziko rakasangana nemhuri iyi dai mai Chirenje vakasina kushinga 5 years vachigara umu vasina kunge vari mumusha vasangana nedambudziko vasina kunge vokwanisa kupinda mumusha wavo dai anga ari munhu asina kumira nababa ava imwe nguva vaigona kutosiya murume wavo baba Chirenje. Asi mai Chirenje vakamira vakati kunyange zvakaoma sei vakaramba vakamira nemurume wavo kunyange vane macharenji vasangana mai naye nemvura kunzi chero nenyoka dzaipinda nemadzvinyu nemarize asi vakaramba vakamira nemurume wavo kusvika propati yaparara mvura ichinaya zuva richipisa vakaramba vakamira nemurume wavo. Saka tinoremekedza amai zvakanyanya naivo baba nekumira kwavo nokuti vazhinji vanogona kupiwa chiprofita votadza kuremekedza chiprofita votadza kumirira nguva yakapiwa chiprofita nenguva yese yainamatwa vari vamwe anotenge ato give up kara unosara wakunamata wegani unotozosara wakufonera munhu kuti tapa munamato tapa stage yakati zvekufamba sei munhu anotenge atobva pana Mwari asakwanise kuramba akamirira. Saka nguva yekumirira nguva yaMwari chinhu chakakosha. Ndo mashoko andinawo andira kuti titende kuti mhuri yakagona kumirira yakagona kunzwisisa zvinotaura Mwari. Aiwa tinotenda nemashoko akanaka. Bishop vanongouya badzi Bishop vane chipo chavainacho chavati aiwa ndingangofambe chavachapa kuna babani kuna baba namai Chirenje. Tinoda kutenda nechipo ichocho semabhishopu vati aiwa tingachitaure pachena hanzi vachazokupai ndovaya vanotenda kuti zvaitwa neruoko rworudyi hazvifaniri kuonekwa aiwa tinozvitenda. Vamwe vangazoti aiwa bhishopu havana zvadii aiwa vane chipo chavo chavachadi chavauya nacho. Ini vakatondizivisa kuti aiwa handisi kuuya kwangu hakunei nekutongouya but kuuya kwekuti ndizosiyirawo chipo changu. Chida kutenda. So mhuri yeZimbabwe ndichida kutendai nebasa rese ramuri kubata nekumira kwamuri kuita nababa Chirenje. Mwari wemasimba ose, Mwari wekudenga, Mwari wenyasha zhinji vakuitire zvakanaka. Tichizonoti Ebenezer padhuze kuti titi Ebenezer baba. Mazuva achona aswedera. Nhasi tasarwa nemazuva mangani? Imi ndimi muri kumashure. Isusu pangosvika bishop tava tatoti Ebenezer. Zvabva zvatoita. Zvatendwa. Tinotenda Mwari. So tichida kuti tirambe tichikoka mhuri yeZimbabwe. Munogona kuvakoka zvakare baba nokuda kwemutambo watinawo. Aiwa tinokutendai. Kazhinji katinotanga taisa maoko. Ngatiise maoko. Aiwa tinokutendai mhuri yeZimbabwe nepamatisvitsa. Tiri tega taizvigona. Asi nekuda kwenyu aiwa matisvitsa pakachana parefu. Tinokutendai mufaro wega wega. Kana mvura yakandinaya nhasi kana yakandinaya mangwana handinzwe nokuti ndiri kuziva kuti mushure memazuva matatu inenge isisaoneke. Paive panotaurwa nevafundisi kuti these Egyptians you see today, you shall see them no more. Amen. I am about to see them no more. Amen. Asi regai ndingoramba ndichikukokai. Ndiri kukoka munhu wese baba. Wandakachirika, wandakatsikira madomasi. Wandakaitira zvakanaka. Ndiri kuti munhu wese chiitiko ichi ndichenyu, hachisi changu. Munhu wese ngaauye, ngatiuye kunyange mvura yakanaya. Aiwa kainonaya ichizomira. Ngatinaiwe zvedu tiripo. Tichifara nekupembera pamwe chete nekuti musha uyu ndowedu tose. Semataura ndogara ndichita kuti kana mune shumba aChirenje havazopinda vega na permanent sec. Tinonorumwa. Tinotoda imi kuti tipinde pamwe chete. Saka ndiri kukukokai hama dzangu, shamwari dzangu, vafundisi vangu,
vatungamiriri vangu munhu wese ndiri kumukoka pasazowana anoti ndasiyiwa anditya hama dzangu ndadzikoka kuti veukama unozonzwa kunzi una kunditaura nezita aiwa nhasi handisi kutaura nemazita ndiri kukutaurai mese kuti hama dzangu uyai tizopembera nekufara pamwe chete musi wemugovera inenge iri 22 November ndo pachavhurwa mukova izviri official. Hapana chokutya. Chief vakagadzirira chokutya chinenge chiripo, dog vakagadzirira chokunwa chinenge chiripo, saka hapana chokutya. Kungouya nokufara, mongodzokera nokufara. Saka ndinokukokai, ndinokudanai mose mose, nokukutendai. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tinotenda nemashoko makuru atasirwa naProfesa Bishop. Shoko renyu rimwe chete guru ramungada kusira muri Zimbabwe. Shoko randingada kusira muri Zimbabwe nderekutenda Zimbabwe kune vakabatsirawo nezvipo zvavo. Saidi kwedu kwemweya tikuti kana kune vanenge vane zvinenge zvichivatambudza, vane zvinovaremera, musakurumbidza masviba moyo nekuti mhinduro inenge iriko. Ukaudzwa zvaudzwa nemunhu womweya, vimba pazviri, namata pazviri, Mwari anokuitira chinhu chakanaka. Amen. Aiwa, tinotenda, hanzi tisaure moyo nekuti dai baba Chirenje vakaura moyo tisina kusvika patasvitswa nhasi. Mwari wekudenga, Mwari wenyasha zhinji vachikuitirai zvakanaka. Aiwa, zita rangu riri pachitupa ndichinzi ini Uncle Saint kana Sekuru Saint Chigotwe, mbama namai venyu. Ngatisanganei zvakare pamavhidhiyo anoteera. Ndichida kungoti big shout out kuna Chibanda Media, kuna Chief Chibanda vakatibatira mushini kuona kuti it's much love and God bless you all.